chandinogona hangu kungotaura ndechekuti dai mhuri yagona yanyaradzwa nekuti zvaitika izvi zvinhu zvinorwadza. Mukomana anga ine future yakanaka ende tese tinozviziva ende munhu akabata mwoyo yakawanda ende munhu akabatsira vanhu vazhinji nemusic yake. So dai Mwari vagona vanyaradza pane nguva yakaoma yavari kusangana inini pachangu his music helped me in life as well. Pese paaimba music achiimba about mama vake ende ndakatanga kuteerera Soja Love ndichiri mwana mudiki ndichiri kuprimary tisati tatomboya kana pasocial media. It's a very sad thing that happened in the entertainment industry because tasashaikiwa nemunhu muhombe chaiko. Saka handina mashoko akawanda ekuti asi kuti pandakanzwa news dzekuti Soja Love akusira ndakati apa kudai social media zviri kungotaurwa. Pandakazoona kuti chokwadi ndakabatikana chaiko, ndakabatikana kusvika pakupedzisira. Future yanga iri bright and the entertainment industry tatiri mumaoko akanaka because mukomana aingorova freestyle everywhere. Kuna vamwe andikada kumbotanga nena unonyora pasi munozviona unomwana kupi munhu akadaro unomwana kupi hakuna talent iri rare yekuti chero pasina ngoma iri kuridzwa munhu anongoimba vanhu vakatamba ende asi munhu aiitimbira zviro zvekuti tinoudzwa kunzi 12 bedroom because you know how it is kana ukaimbira zviro kunzi 12 bedroom yuzoda kusati wambopinda kana mu5 but munhu ainyatsoimba life yake from zero ende zvairelata to 99% yemasimukrets. Saka handina kana chekutaura. Ndarwadziwa nemukomana, ndarwadziwa chaizvo kusvika pekupedzisira. Right now zvichiri kutonetsa even kubhiza. Unoza mune muchingoti pamwe tiri kurota kana kuti tiri kuudzwa nyaya munhu achamuka asi kuti kutonga kwavavo Mwari asi kutonga kwachona kunonetsa kuti titese kuti tikugamuchira. Kutonga kwachona kunonetsa kuti ndiani achatiimbira dzimwe nziyo dzinotibata mwoyo kusvika ipapo. Kuti ane talent rakasvika ipapo ndiani panonetsa. Hakuna munhu anotora nzvimbo imomwe. I guess with talent we won't replace none of the talent. Hakuna. Alright, anyway, thank you.